inonzi Gladys Tembo. Inonzi Gladys Tembo. Inonzi Gladys Tembo. Auya mudarira mambongezi. Ndauya mudarira mambongezi. Ndakamangarira Jeffrey Makini. Ndakamangarira Jeffrey. Pamusoro pekuitisa mwana wangu mimba. Pamusoro pekuitisa mwana wangu mimba. Ndikataura chokwadi changu chese. Nditaura chokwadi changu chese. Ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari andinzwe. Mudzimu igondinzwa. Mudzimu igondinzwa. Jeffrey. Jeffrey ani? Jeffrey Makwinja. Inonzi Jeffrey Makwinja. Ndinonzi Jeffrey Makwinja. Auya mudarira mambongezi. Ndauya mudarira mambongezi. Ndaida zvandakamangarirwa naGladys Tembo. Ndinoda kuzosa ndakamangarirwa naMwari Ndakataura chokwadi changu chese. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Mudzimu igondinzwa. Mudzimu igondinzwa. Yai baba mamudu. Ava ndana sera. Handizvo zvere. Mwana uyu ndiyakaitisa mwana wava mwana. Mwana wava wacho akaitiswa mwana ndeuyu. Ndeuyu here wati ndiyakashaya. Ndeuyu aripo. Mukomana wacho ari kupi? Ari kubasa. Aenda kubasa. Imambuya. Ndikupirai mambo wanzwe nyaya iyi. Hapana muntu kumumitisana kundani. Halo. Taura nyaya yenyu mama. Halo. Pamusoro imambo. Pamusoro emasabu. Ambuya taura nyaya yenyu. Pamusoro imambo, pamusoro emasabu. Nyaya ndakamhangarira ndiyo musikana wangu. Nodi akamitisiwa. Amitiswa kudaro ndaenda kwaFuei, ndazodzwa kwaFuei. Ndadzokwa kwaFuei ndakaona uyu asipo. Ndandamusiya mumba kwavo. Ndikaona asipo aenda kuregesheni. Ndikati saenda kuregesheni chibvunza ana mai nini vake. Zvanzi uyako wambama ndobva amhanyira kuenda kuregesheni. Ndikataurawa naye akataurawa nemurume wake. Ndikati wo. Saka ndipo ndakatofona ndikati ngadzoke. Afana kuenda ikoko ngadzoke kumurume wake. Zvishuwa ndakatakura mwana uyu. Ndikaenda naye kumba kwava. Ndikasvika kuno akati makamboona mukadzi wangu. Achiva komboni. Ndikati aiwa. Makamboona nini? Ndichiva komboni. Ndikati aiwa. Akati handidi minyerani pana. Ibvai panapa ndikuonai. Imusikulei ibvai panapa. Zvaisho ndakaimbira muko ndikati beta basa mandituka. Ndikaenda kumba. Mwana akanogara mazuva akatoti mazuva aikakwana kubereka ndobva abereka. Ava vakauya vese vakapurudzira mwana kwaine bhegi ravo rembasa. Tikafara nemwana kuti aberekwa. Bhegi ravo rembasa wagara mwedzi yanga wanditaura ndichava nemari kungoti zii anongoya nemari wabva wangonyarara. Muna Juni anongoya futi nemari. Tikati saiwa mwedzi uyu tikatarisira anomboya nemari kusvika manje anomboya nemari. Wabva ipapo ndo pakazoya akutora mwana achimudzorera svika akazotorerazve mwana uyu akanorara ikoko. Aiti akaendeko anga achiuya apa akabva anorara ikoko. Mangwana chindobva aswera. Saka ndikati usiku hwese amwei mwana masikati aswera asina kumwa usiku haana kumwa. Kusvika iko zvino asina kumwa mukaka. Saka mwana toregeswa mukaka kwako. Zvesho mwana haana kuzotoreka akabva atoreka kumwa mukaka uyu. Ini ndikati ndorwadzo nokuti andidhere nokuti uyu mwana wangu haana amai haana baba. Ndesaka vadherera. Ogo, nyaya yamavingana yekudare ndeyekuti chiiye zvino yakakutsamwisai yakaenda kwamama. Yakanditsamwisa ndokuti nyerani. Ndiyakanditsamwisa vachikutukai. Ndiani aituka? Ndewa. Varipo vacho ava? Vacho varipo akandichonyebedzwa ndoda. Ndikuwanyebedza. Vaitukai? Pamusoro pezvomundituka mwana wangu. Maka akampa pamishiko. Chizwai. Mwana wacho ari kupi mwana wacho? Mudikwa mwana wavo ari panza. Ane makore mangani? Ane gore 2 months. Gore 2 months. Ane gore
Mwana akatorwa akaenda kuna baba vacho. Aenda kuna baba vacho. Uyu mwana uyu ari kupi? Uyu akazoenda akazonyengawo nomwe murume akagara. Murume ndakatanga kuroora. Uyu ndo vakazoroorwa. Murume akatirotoenwa. Hamusi kupindura zvandiri kuda. Ndine zvinhu zvekudzungaira pamberi pangu apa. Teererai kana ndikubvunzai mibvunzo. Ndati inini uyu aripi uyu? Paitorerwa mwana ane gore ne4 months. Arikugara kupi? Anogara kumba kumukomana wake. Ane murume wainaye asiyana neuyu ane mwana ane gore ne4 months. Ane gore 4 months akamupa mwana ane gore 4 months ndiani? Akamuramba. Mwana wamapinza. Iwe ndoda kutaura newewo usanyebedzere kudzungaira pamberi pangu apa. Pindura zvandiri kubvunza usanetsese gogwa nyaya dzako iwe. Mwana ari kupi? Akatorwa sei mwana ane makore uyu ane gore ne4 months? Akatorwa nesimba ripi? Kuroora ndokwavasingade votora mwana. Ndozvamuri kuita baba? Mwana ari kupi arikutaurwa? Gore 4 months ndokusungisai kumapurisa mukasungwa mukaenda kujere nazvi. Regai kuti kana mukagara nechirikadzidzi moda kudherera vamwe vanhu muchitonga nekutonga kudzimba dzenyu muchitonga vachemberedzi. Hakuna kuita zvinhu zvakadaro. Mwana wamungatora imimi uyu kumbisa pana mai vake. Muri kurarama naye ari kumba kwani mwana uyu zvino. Chakakuitisa kuti mutore mwana uyu chii? Makabvisa tsvakirai kuno kune vava vekuratidza kuti mukadzi uyu ndewenyu. Saka mwana makamutorere chii? Pakutorwa kwakaitwa mwana. Hakuna kupupura mashoko iwayo. Musataure izvo. Mwana muri kunzwa? Ndiri kukurambidzai kutotaura kuti patakamutora. Handiri mapora. Imhosva yemaipara. Saka ngatimirei ipapo. Ndoda kuenda panyaya yekuti simba rekuzochinotora mwana ndiye wamakuda izvi. Musina kuroora. Mwana uyu tsvakirai kuna hamuna kuendesa kumusha kwavo. Mainotora mwana uchiti chii chamuri kutora? Chivanhu ndo chatiri kuda kapa. Mwana anonorarama nemaheu. Mwana ana mai vake. Muchita semwana kuyamwa. Angabatwa chirwere mwana uyu. Kwete. Chitaurai tiri zvamuda kutaura. Nyaya yakaitika pana mwana wanguroora wangu. Nguva dzese ndofunga kubva pakutanga ichiri mimba kusvika asunungukwa kusvika vazoita zvavaita izvi. Ndaitaura navanaseveri vangu vanova ndivo vakagara apa nguva zhinji dzose ndichivataurira matambudziko angu ndichivaudza. Matambudziko ndeyenyu here? Aiwa, pamukadzi womumwe. Mwana wenyu ari kupi sei asina kuya kudaro? Ini chokuti ndakadapiwa ndakandimhangarirwa nyaya yacho. Ndati mwana wenyu imi maimhangarirwa nyaya yenyu here kana kuti nyaya ndeye mwana wenyu nemukadzi wake? Ndiye mwana nemukadzi wake. Right, masungwa imi sababa. Handiti ndimi baba munhu mukuru mumusha imomo. Ndimi munofanirwa kuona kuti zviri kuitika panapa izvi. Mwana ari kushandisa. Mogara kupi chaiko? Ndogara kwaKirima. Kwakirima. Chikirima manje chamuri kuita. Chinoda kugadzirisai. Musaite zvechikombonizimu mukurarama. Handiti mapanzo. Hatidi kutuka vanhu nenzvimbo dzavanogara. Muchirasa hunhu. Muri vanhu vakangofanana nevamwe. But itai zvinhu zvinoita kuti dare neukuru nechii zvinge zvichikuremekedzai. Mwana ane gore 4 months anotorerwa mai vake moita kunofidha nemaheu. Kuperekedzera kuuraya mwana akaiwo. Hamuna kana kubvisa tsvakirai kuno kana chimwe chinhu chinoratidza kuti mwana ndewenyu mukadzi ndewenyu. Makumutorera mwana asati akwanisa kudya kana kuita zvimwe zvinhu. Imhosva. Ndo mhosva yenyu yekutanga munyaya iyoyo. Gogwa ndanzwa vachiti mai vatukirei? Hongu pamusoro ipapo pedare. Handina kutuka gogo. Gogo ndakavati inini handikwanise kunge ndichitaura nemi. Dai paita munyaya sekuuya kwamakabvoita pokutanga. Ko pamakatora mwana muchitora mwana makaendesa munyaya. Munoita munyaya iwe musina kubvisa tsvakirai kuno vaita munyaya wekuti chii pakati pazvo. Ini handisiri ndainge ndatsvaga munyaya wacho.
ndati imi maida munyai kai maiklema munyai ko munyai ndewana ndimi munofana kunge mune munyai wenyu andi ndimi munobvisa tsvakirai kuno ndimi kamunotsvaga munyai kaunobvisa tsvakirai kuno ava vakukuzivai kana paitika dambudziko woenda kaiwo kumunyai woti vanhu venyu vaiva zvavakuita handiti makwa ndiudzei kuti imi mai makuvati imi ngavatsvage munyai wekuti chii ari kurera mwana uyu ari kupi mukadzi wenyini amai siyai kuita kwakadaro uri kuzvinzwa zvandiri kutaurirai nyoka yekubereka guru yekubereka iri rakafanana manzo rakanoperekedzera zvinhu zvakaipa nokuti zvaitwa mumba menyu zvikaitwa mumba menyu zvinhu zvakadai mungafare nazvo here munofanirwa kutya panyaya iyoyo zvinhu zvakadaro mungafarawo nazvo here gore rimwe chete mwana anofanira kuyamwa kwechii gore ne6 months imimi uya negore ne4 months matotora haadye anorarama nemukaka uyo atotiza kudhara atorohwa neumwe murume hakuna kugara nenzenza dzevana mhani mumusha muchiita zvinhu zvakadaro so mwoyo wake hausi kutoora kurwadziwa nemwana wasiya akutoenda kunobereka vamwe vana hatidi unhu wakadaro ndo vana vamunoona vachirarama birth certificate hariwanike vana ivavo vokura kusvika apapa ichitupa hapana handimakona hatidi kurarama kwakadaro haasi kumira kumhanzana nevarume iye murume anonotora mukadzi waari kuona kuti ari kuyamwisa ari mukaka uri kunhuhwa vagara vachidanana nemurume wacho ndizvo hatidi kuita kwakadaro kuda kukuudzai vana mbuya chikomboni inzvimbo yekugara kwete vanhu vanenge vari munzvimbo imomo kuti vaipe tigokuwana chituko chokutukai kuti vanhu vokukomboni hatidi zvinhu zvakashata zvakadaro handidi mapanzo tiri vanhu vamwe chete tinofanira kurarama tiri pasi petsika imwe chete mwanayu iwe ndiye mwana wako wokutanga saka wakuno umwe murume akabvisa tsvakirai kuno gogono pamatora aiwa ndisi mama wake mama wake kwakuendawo papeni vari kupi mama wako apo handiti nhasi muri muno mudare iwo chavo vakatora mari ndakabvadzwa nokuti ndii ndakachema ndati vakatora mari yetsvakirai kuno kureva kuti vanhu vakuru mukati menyaya yachona ndovanenge vachiperekedzera kuuraya imba yemwana ane mwedzi ndakuikwicha ndakuratidza kuti ini ndakakosha ndinowana munhu futi iwe mwana wako wangochamisa sati akura akutoda munhu murume futi saka nyaya yemwana mainge makaitarisa sei asikana ndikutaura nemi nhau yemwana makati ngaagare hake kuda baba vake here mega dai murume wamine anoziva kuti mune mwana wamakasiya noti ndo matambudziko anozovepo iwayo une makore mangani 18 wakaberekwa mwana akaberekwa gore ripi 27 April mu18 years kureva kuti wakanyengwa uchirepewa ukanhingirirwa mwana wenyu musungwa amusungisa kumapurisa nerape case manga chena inoparira parire nhema kafarisa muri uko
munozvitinhira muna taisireva ndokuendesai kujere. Akutoti 18 years asi apo akatobereka mwana ane gore ne4 months. Kana nenjere dzacho tikadzitarisa unyatsoona kuti under age mwana haana zviri musoro kunze kwokuziva tsvimbo kupera. Imi mwana wenyu ane makore mangani? Handini mapoa. Aimbunyikidza mwana mudiki. Vaishandisa kuti hakuno kumakomboni kuro tunoonekwa nani kuJerusi. Mapa mwana mumutorera mwana wake. Hakuna nyaya dzakadaro. Nditi mapoa. Saka yambiro yangu handisida kubata zvinhu zvakawanda zvinichazozvishandisa pamberi. Panodiwa mombe yedamage remwana uyu. Mombe yedamage remwana uyu. Podiwa mombe yemwana mukomana waabereka wacho wamuinaye. Nhasi uno mukamudzosera mwana iyeye kwaari kunogara uyu imba yacho nafuti iri kufa. Kunzi handidi munhu ane mwana wake pano. 2 dambudziko rinoramba riri papa. Ivo vana mai vachona havasi kuzvitarisa izvozvo kuti zvii zvichazove riri dambudziko mangwana. Mwana wenyu akasapatisipeta munyaya yandiri kutaura pano, kana imi kumira naye sababa vake, ndokutaurira ndiri pano, chakala. Panodiwa mombe yemaputiro kumwana uyu. Podiwa mombe yemwana wenyu mukomana waabereka. Dai musikana dzadziri mbiri mombe dzacho. Handiti mapoa. Nehwai kwamama. Yekuchenura kuita kumwe kwakashata kwamuri kuita mumatunhu menu. Imimi mwana wekuchengetwa kwaari kuitwa kwambuya vake ikoko kwacho ikoko zvakaitika zvakatoitika. Mune chisoro chei pakurarama kuita mwana ari kwaari ikoko? Dairai. Inini. Andi wangu chisoro mwana ndiwawo chandikuda kuti wangondibhadhara inini mwana wangu. Handisi kuda gogo kuti muite business nemwana uyo rekuda kubhadharwa. Ndati mune dambudziko here? Handina dambudziko. Ndo mhinduro dzandiri kuda idzodzo. Kwete kuti handina dambudziko chandiri kuda kubhadharwa chete. No. Zvakanotorwa nomwe murume makabhadharwa chinhu here migogweni? Handina kana senti. Mukaona munhu uchirera mwana wako kana muzukuru wako uchimusvitsa apa, dambudziko raunenge wasangana naro rinenge rakakura mukurarama kwake. Hachisina basa nemi, uyo akutoziva varume nebasa iroro. Mwana kana aziva murume zvisina tsika, hakuremekedzei zvachese. Anenge amupengo chaiwo. Vanhu vachiti akamubokedza mwana wokwaanhingi. Musashande nekurarama zvinhu zvakadaro. Mucheche wacho. Handa sekuru wacho. Ndova ndiri kutotaura navo. Ivava sekuru wacho handisida kuti vanditaurire nyaya iyi yokuti vauya kuno kudara vozonditaura ndo vari kurera mwana varitoziva kuti mwana ndewavo. Zvandiri kutaura ndo vandiri kutaurira. Mombe mbiri. Mapanzwiseba. Wangu ndiri kupanzwisisa. Hadzisi mombe mbiri chete. Pane why. Chimizi unofanira kubhadhara 700 US. Ndinozvitenda, ndinozvinzwisisa nekuti vanhu tinenge tisingazive mutemo, asi kana tichinge taenda kumutemo unotibatsira tochiziva kuti izvo zvinofanira. Pane nyaya dzakawanda dzandinoda kupinda madziri manzwa ndichikutaurirai. Dziri munzira. Handidi pati zvombo zvangu zvekushandisa ini mati. Izvozvo.
saka dzinouya rini mombe? Bari zvino hangu ndanga ndati ini ndichazokumbira dare ndokumbira nguva nemazuva nokuti ndikwanise kuunganidza mari yacho. Zvinhu zvangouya ndisingafungire kuti ndo zvichaitika, zvinhu ndanga ndisina kugadzirira. Saka ndachikumbirawo dare kuti ndipo mazuva atinenge tataurirana kuno kudare ndochiona kuti ndingazvifambisa sei. 21 days kubva nhasi. Mabanzwisa. Oti kupei mazuva isu hatisi tokutsvagirai mari, hatisi tokutsvagirai mombe. Muda kupuwa mazuva nesu 21, 3 weeks. Mukati me3 weeks munofanirwa kuratidza dare rino iri kuti chii chamaita, nokuti mwana uyu kawo hamuna kupara mhosva naye nhasi. Mungati mambo vandipanicha kuti 21 days but hamuna kupara mhosva naye nhasi. Mhosva iyi ndeyakare, panotori nemunhu akutodya sadza wamuri kugara naye. Handiti kuratidza kuti nyaya isi yanhasi ine mazuva yaitwa. Mombe yemudare inoita $300. Wai yemudare inoita $100. 7 days wai yamambo inenge yauya padare. Kubva nhasi kusvika musi weSaturday, weFriday inouya inenge yatouya nhingi iyoyo kana kuti $100 yayo. Musaite kuti ndikuteverei mumashure nenyaya iyi. Musati mabva kuno munosvika motevera gogwava makuvashungurudza. Handini mapanzwa. Maona vanhu vatachinyorera tsamba kuti endai kunoona officer in charge. Munhu atongwa mudare akuenda achinothreatena munhu akamumhangarira kudaro. Imhosva unosungwa ukaenda kujere. Handiti mapawa. Munofanira kutoramba muine ukama. Dare zvamataura mataura zvinhu zvakanaka kuti dare tafara kuti mukaenda kudare munonosangana nekuziva mutemo. Mwana ne18 makore zvichidzika pasi abatwe nozvikutora mutemo wenyika. Muri kuzvinzwa? Zvisinei kuti akamhanya, unonobatwa iwe uchichera mbeva pakabiwa mbambaira dzevaridzi. Asiri akamubvisa usikana hwacho ihwohwo. Iye akungosvika achingoti pakanaka. Munosungwa mukaenda kujera. Endi makore achona not less than 10. Saka mwana wenyu asashamisire ari paari kuhwanda dare oti mhenu mudharano nozvionera. Mumuudze kuti zvanzi ndeni yawakatanga iyi yakakura, bhadhara zvataurwa nedare. Handiti mapanzwa. Haina kupera ipapo. Manzwa achitiri kuvanza zvimwe kuti chazitaura pamberi apo. Ndakuona kuti mimi maitora mwana Next court. Problem. Pamusoro ameno ndingataurira wangu pari pakutora kwomwana. Taura ichizi. Kana makatoreswa hameno nenzira ipi, hameno ipi, imi mukatora. Nhasi mune mwana wokubvuma kuti makatora munhu, musapinde mukutsanangurana nenyaya idzi. Hatina kutora mwana. Hatina kutora mwana nechisimba. Mwana upi? Iye ari kutaura wacho. Uye ari kuno. Mukomana. Hatina kutora nechisimba. Hamuna kutora nechisimba kuti makamutambira munaye. Tainge taurirana navana severe vangu. Ndichiti patiri kugadzirisa nyaya yekuti tizobvisa zvinhu zviri kudiwa tibatsirane sagogo ava havana kana murume anoshanda kana munhu anokwanisa kuvariritira kuti vachengete mwana yeye. Saka ndakandangoti inini ogara kunoku kana kuti ogara kumba here tichibatsirana tichitambidzana. Makaita chinhu chakanaka pakuringirira mwana wenyu. Ndakurambidzai, ndakupai saini yekuti saka muri kundiratidza kuti mune shungu dzekudii. Ndinomirisana nemi. Handiti mapawa. Panodiwa mombe yekubhadharira mukomana wacho iyeye wamuri kutsvaga kuti anorarama sei. Iye mwana wenyu ari kupi kwemi? Aenda kubasa kumakorokoza. Chikorokoza. Vasati kana ukanzi mukorokoza hausisiri munhu. Izita rebasa. Atotangawo nhasi. Handiti mapawa. Makamusvavidza mwana wenyu.
ndimi munomuitira zvese. Handiti mudzidzisei kuti aiwa chaachigondora chaachimombe kujera hakuenderwe munhu, unoenda wega. Tsvagai pfuma yandataura. Handiti moramba mune mwoyo wekutorera munhu muzukuru wenyu iyeye sekutaurana kwamakaita. Handiti hatina kumbosvika pekuti makatora mwana nechisimba. Ndangobvunza kuti maitora mwana musina kunobvisa tsvakirai kuno, muchiti muri kutora mwana wani. Ndingangonobereka nemwana wemunhu ndototora mwana ndakutogara naye. Imi nyika ingadai yakazara iyi vana iyi. Ndo basa rinogonekwa nevanhu iro. So next court move.